aiwa ndichida kukutendai mhuri yeZimbabwe. Vamwe vari kuti kochi chakuitika, tabata maumbrella kuri kunaya handiti. Asi taona kuti zvakakodzera kuti nyange kuchinaya tinofanira kutoita mavidheos achona muchiona, because basa iri ndimi makatituma. Ndichitoti murisei kwese kwamuri. Zita rangu riri pachitupa semazuva ese risingachinje. Ndidr. Dr. ndakaripiwa nani? Professor Chirenje. So Dr. Uncle Saint and it bizarre mjao ndiri gotwe mbama na mama ndichitoti murisei kwese kwamuri. So Baba Chirenje ndotanga nemi. Baba wangu Makasimba here? Ndakachengetwa naShe. Handiti ndiri kufara zvokuti tu. Aiwa, tinotenda Mwari nomufaro mumwe chetewo. Tinokudza Mwari nokuti Mwari wakanaka. All right. Panapa ndina kuuya ndega nhasi. Ndikuzviona. Ndauya Smiling girls. nevasikana vari panapa. Makasimba here? Makasimba here mhuri yeZimbabwe, makasimba here Dr. Uncle Saint. Uyu anogona kudaidza zita. Aiwa, ndiri right, muri sei? Tinofara. Handiti? Chekutanga mungatange kuzivisa mhuri yeZimbabwe kuti munonzani uye mavhepi? Alright. Zita repachitupa ndinoitwa Lisa Jonas. Ndiriwo Junior Operation Coordinator weku-Brilliance Cleaning Services. Alright. Aiwa, tinotenda Lisa Jonas handiti? Makadii? Ndinofara zvangu kana muchifarawo Uncle Dr. Aiwa, tinosimba. Chekutanga vada kuziva kuti munonzani uye mabva kupi? Alright, inini ndinoitwawo Gracious Makanganya. Ndabva ku-Brilliance Cleaning Services. Tiri vasikana vekuchenesa. Alright. Munochenesa pakasviba. Aiwa, tinotenda. Baba Chirenje, ndofunga muri kunzwa vasikana vari kuti aiwa isusu tauya. Tiri vasikana vanoti pane tsvina pese tinosvika. Aiwa, tikasvika ipapo munosiya pashanduka. Ndizvozvo. Pamavaonawo vachisvika vakachena kudaizvo, mafungei mukaonei? Ndati havangazvigoni. Alright. Nesmart yavari. Alright. Nemasmiles avainawo. Ndati vangazvigoni zviri mukati umu. Asi ndazoona kuti vakashinga. Vane ushingi. Vati tinonozvipedza. Alright. Saka titsanangurei zvakamira sei? Mauyawo neurongwa hwakamira sei? Right. Urongwa hwedu hwatauya nawo isusu takaonawo Saint naChibanda TV vachibatsirana navaChirenje, tikati hatingasaririrewo, regai tipindewo tibatiranewo nawo mukupemberera kupinda muimba yavo. Saka isusu seBrilliance Company tauya tichiti tivachenesere mudziyo yavo, wapinde vagamuchirwe makachena. Alright. Mune zvekuwedzera? Handina hangu zvekuwedzera pane zvataurwa, asi tauya kuzochenesera vaChirenje kuti pavari kupinda mumba mavo aiva vanowana muri sparkling clean. Alright. Dzokororai chirungu ichocho. Toda kuti vaChirenje pavari kupinda mumba mavo vapinde muri sparkling clean. Sparkling clean. Mazvihwaka? Ndachinzwa chirungu ichocho. Spachi? Zita ravo rekambani maribata? Ayo, iro handisida kuritaura pamwepo. Orenda offside. Ndiedza rakanzi spy. Alright. Sparkling clean. Sparkling clean. Yes. Alright. Tudzei kambani. Tozodzidza mangwana. Tichatombotora mazuva tichidzidza. Tingarome rurimi. Aiwa, tinotenda Mwari. Tizivisei kambani iri papi uye munocleanera vanhu vakaita sei kana kuti macompanies akaita sei? Right. Chekutanga ndoti company yedu isusu inowanika muna Robson Manyika, 30 Robson Manyika, number 308 room, number 308. Then kucleaner, tinocleanera munhu wese. Alright. Tinocleana pese, tinoita post construction cleaning, deep cleaning, sofa cleaning, mattress cleaning. We also fumigate Alright. Hanzi zvimwe mopedzisawo waona kuti handingataure zvese. Alright. Tinosupply futi inonzi maid service. Alright. Ndoimwe yatinoita. Alright. Kuroti munhu kana achingoda hake kuti saDecember unoyu, aiwa,
tinenge tine vaenzi vakawanda, tine mabasa akawanda, tiri kuda professional made. Munhu akatokubatai kambani kwenyu munotomupa service. Alright. Ndofunga muri ngozvinzwa. Ko mumaschools umu pane private schools, government schools vanogona kuti aiwa toda kuklinirwa chikoro chedu paholiday panapa, munozvifambisa sei? Isusu we are a professional cleaning service. Tinoita mungotibata vanhamba dzedu, then touya nevanhu vedu vari trained, vakasimba kwazvo touyawo kuitirai basa renyu. Handiti? Yes. Ndofunga muri kungozvinzwira. Alright, fumigating hanzi ndochina echibande. Alright, kana tiri kuti fumigating tiri kuti mapete, mudzimba munoisa mapete. Saka tinouya nemishonga yedu, tobuditsa zvinhu zvedu, tokusprayera, tofumigata mapete. Even nhata chaidzo tinoita futi zvekare. Tsikidzi, yes. Aiwa, tinotenda. So vari kungotaura kuti ivo vanoita chese chine chekuita nekuklina. Handiti? Aiwa, ipapo tiyazonatsoabvunzisisa, handiti? So chese chine chekuita nekuklina. Aiwa, vari kuti aiwa isusu tina vakomana vasikana vedu vanoklina. Aiwa, ko zvichataurwei? Vataura wani vakati zvoni musha wavachirenje tichauklina. Isusu tichatongozovakumbira kuti titore ari mavidhio, munatsovaona vachiklina nemakliniro avo. Mwari wekudenga vachitiitira zvakanaka. Baba Chirenje, shoko ramungada kutaurira kune vasikana ava nekambani yavakamira? Sparkling Clean. Sparkling Clean. Vakabva vati zvakare vane vanhu vakasimba, andinovimba vakasimba kudarikai. Alright. Saka kunyika yeZimbabwe kana vachinge vachida masevhisi avo hapana chokutyira. Isusu maonero atavaita nemasvikiro avaita nezvavainazvo zvombo zvokuklinisa, aiwa wakumusha unogona kusara uri sparkling clean zvakare. Mashoko makuru kubva kuna Vachirenje. Kune vanoda kubatana nemi mambotaura, ndoda kuti mudzokorodze zvakare handini kuti munowanikwa papi, mafoni namba zvinofamba sei? Alright. Kune vanoda kubatana nesu tinowanika muna Robson Manyika, Pollock House, room number 308. Then parunhare munotibata pa 0777 538001. 0777 538001. Aiwa, madetails ndo ari pascreen awo. Makasununguka kunge muri munobatana nawo. Muvaitiro zvakanaka handiti? Ivowo kuitira zvakadi zvakanaka. Zita rangu riri pachitupa ndichinzi Ango Saint achigotomba mana mama. Musakangana kuti ndiri chiremba zvakare. For now tichiti it's much love and God bless you all.